views and opinions expressed in these videos are for those of the individuals involved and do not necessarily reflect the official position or views of Point 5 Creative Studios. Content presented is for informational and discussion purposes only. Ndakabatikana sterekini kubatikana ndanzwa iri raifundisira amai Gutu iri zvinhu ZANU-PF rekunyangara pameso dema ungade kufundisira amai Gutu nekushata matauriro izvozvo imimi mai Gutu kuti ndakapiwa mari naChivayo nemota ndakaramba kuda kusilenza mukadzi anonamata Mwari shirikadzi kubva mathiretena nokuthiretena wakapfeka zvimagirazi zvitema musati sezvinonzi munonamata mai Gutu musati zvinonzi asingaziva kuti mukadzi uya anonamata ndiani asingazizive chamai chamunovamanikidzira kuda kuvapa motikari chii nemari vakati mari vanayo kuzayoja it's one of the richest church Land Cruiser ndoana ingwani vakakudzai kuti mota vanadzo imimi mune shirikadzi dzamunotambisa magaro dziri kufa nenzara dziri kutsvaga mari tise musina kuenda netsaga remari iko kune tswanda dzacho dzemari vakanoti imimi shirikadzi muri veZANU-PF muri da kuenda kune munhu asinei neZANU-PF ndozvamakaita futi parufu rwemurume wake Ndaragutu makatakura chenyu chimotikari chenyu imi nemakofini enyu makati mauya muda kumupa state funeral yeGuti handizvo here hamuna kuenda nacho here imi chimotikari chenyu chinigiri chimochari chitunha ndo chamaida zvitunha munozvida singaite chinyena nekunyena vanhu kusviba ikoko nokapfeka zvimagirazi matema uchifundisira mai Gutu imiwe mukadzi weZayoja toifumura tazenge takada unopenga stupid nopenga Zayoja ndo yakata fuck up the nation. Zayoja ndo yakakupa AIDS. Zayoja ndo yakakupa here AIDS iwe muZANU-PF iwe. Instead yekuti uconcentrate nenawo kunwa mapirisi akwe ma-ARV. My God, uchigorosa zvekunyepa. Siyana inazvo. ZANU-PF hamusi mupolitician. Kana mada zvipitai zvechechi. Makaendera ikoko kuchechi imi mapolitician hezvo makanga musikade kuti mai vapindure. Vakanga vakukokai. Vakanga vaya padhore ZANU-PF kuti gogogoe hamusirimo makaenda ikoko makaenda kamwe chete makaenda kamwe chete kakwete kuti every time yagara muchikuenda muchikuti tambirai zvipo tambirai mari venyu vari kufa nenzara ndemunovapaka mari iyo inei kana isiri yesatanism inei hamunobva magombedzera munhu kuti gamuchira chete nyika yese chirikadzi nvanhu vakakuvhoterai vari kutsvaga mari vari kushayiwa mayuthi henyu ari kutsvaga mari vari kushayiwa ndemunovapaka Land Cruiser nemari matsaga emari muda kunopa kuna anai mukadzi weyo anotobatsirawo shirikadzi nenherera nemapofu nezvireba zvisina zvekudya vanotambudzika mai Gutu vaya zvichireva kuti mari vanayo vana musi wana wambona mai Gutu vakamira pamateksi zvichiti ndiri kuenda kuchitungwiza ndakudii chamaida kuvapira mota chiko vane mota 1 ndozvavakakuudzai makaenda kumba kwavo makasiona motikari yavo yakafa Land Cruiser dai yanga yakafa kati makati Land Cruiser yenyu yakafa tauya nayo yeZANU-PF yemusangano brenyu menyu makazara kutsinya nokudzvanyire nokuvhunditsira zvino ava havagone kupindura yakai mai Gutu handiti kutuka kwamaita muchinyena mamaziro mewa makazoti mukadzi uyu munhu wechechi haakupindura tinokupindura isusu tisinei nezvechechi pinde Zayoja kai but zvakatoita izvo zvakatotira nesuwo tisinganamati kuti tidzidze kuita zvinhu zvakanaka kuti mbavha dzakauya nezvinhu zvakabiwa zvitambirwe tikatodzidza kubva kwavari takadzidza futi kubva kuna Thomas Mapfuma akati handidi zvinhu zvemari zvekubamhani dzesatanism saka mada kuti vatambire zvinhu zvakabiwa tovhondosera siyana nazvo matopinza president yakakaka ndiye mbavha yacho kahuri mubumbwa zvinoukama naye here munyasara ndimubhuranda ndikukuudzai kana asi ndakatochaja mabhatiri acho ndakatochaja ndiri kukutukai musatanyoko yenyu mani muudze uyu mubumbwa kuti ndati musate anonyepera kuzvitonge mukaranga iri riri bumbwa kuna muZimbabwe ndakanyangara kudaro mani ndamushaka kunofira kune mukondombera wako fuck off